Mama. Mama, skora sei? Taswera mwanangu tora chituruka. Dara. Dara nepa. Mama, skora sei bwana? Waswera sei. Taswera. Taswera. Ya, mari yenyewe yaanda kumanya manya ndasenda iwana. Mwezi uno. Bora. Inga waita mwana. Cha. Mubanda papa kubasiri. Bozo netwa kwa mwanangu. Ya. Watogara uchimborerwa chikwete tichemba yaunogara. Ya, icho kwadi. Muna unokudaro unofanirwa kudzidza kubhadhara. Ya, ndizvo zvo. Chinhu pekugara ndo chinhu chekutanga mwanangu. Ya, ndizvo. Kwete undigare ndichingoti nai mwanangu komari yangu ndezinge ndakutokunetsa. Saka azviite izvo. Handiti? Alright. Aiwa, waita zvako chaizvo. Regera nditofonera wakomana. Ndandatotaurira wakomana kuti uyai kujambari. Rega nditore foni yangu nditofonera Idris. Ndikafona nawakomana venyu vaya. Regai nditovafonera chiregai kuuya. Alright. Wabata. Ndakanganwa foni. Foni mari. Naiwe ndipe foni yangu. Kutokanganwa chicha ndafambira mbo. Alright. Iko. Ndimufoni. Mama nichamboenda. Wakumboenda? Alright, rega ndifonera wakomana jambanja rimwe. Alright. Hello, Idris. Idris. Aiwa, azosquare kamukomana we. Aiwa abhadhara yese. Iwewe itasoma chirege kuya. Niwe. Mama. Alright, mwana. Bata, ndimopinda mu toilet. Iye. Munhu wako ka. Abhadhara kamunhu we. Ndozokutamba nemachinde pano. Aiwa. Ika yese yawo. Saka agona. Ndokutsvaga kauko. Kuti munhu anoda kuteererwa. Kasamcheone. Koisa kupi Maria? Mama. Aiwa isa kupi? Mama usiwa mwezi wa sasa. Iwe Maria ndatambidzwa apa izvozvo uchisvika basa. Saka ndaise. Aiwa ina handitambwe ndesvika. Burisa mari yangu. Mama. Ndati burisa mari yangu. Mama pandacho ndaisa kupi? Burisa mari. Kana ndimiwo mama mari ndaisa kupi? Baba ndina mari. Mama. Burisa mari. Mama. Burisa mari. Koida. Mari yangu ndipa manje. Manje. Ayo, chimira garra mama. Mira mama. Mira, chimira garra msamro. Ndongo kupai musa. Alright. Mira. Tarati andi mukuru msaro mwana. Ndochikupa izve zvandizi. Ndakutoka kavhira mwezi wechi2. Moto ndotobhadhara mwezi 2. Ndokupai mari yenyu mota chizva muri kuda kuchisiya yakadaro. Iye yacha kana ari atora hunhu wokuba iwe. Kana ari atora achazobhadhara ndichazobhadhara inini. Iwe uri kumbhadharira pakuti. Ana bhadhara anditi. Mobata mwezi ya mwezi. Pakuti iko kumbhadharira pakuti. Aiwa ndati mozondi mwezi wechi2 andichateera ndadokavhira ipapa. Uri kumbhadharira pakuti chi? Aiwa musaro wemwana mama. Nonsense. Ndatora mari. Handidi mbavha ini. Andina mukoma mashandira mbopfira ndatora mari. Handidi mbavha. Wazvinzwa? Uri mwana wamusikana iwe.